Right bure Zimbabwe, ndotenda nesapoti yamunotipa, ndotenda nesapoti yamunotipa. Aiwa guys, munotisapota zvisingaite. Pasina imimi hapana Bomb Show Television, pasina mafanzi hakuna Bomb Show Television inoenda mberi. Asi inoenda mberi nekuda kwenyu, nekuda kwerudo rwenyu nezvamunotiratidza makakosha guys. Ndinongoti chengetwai, murambe muripo, tichirambe tichikupai zvinonakidza, zvinosiririsa nezvinenge zvichingoitika panguva yacho. Ndinotenda newewo kusubscribe nhasi, wasvika panapa nhasi, ndokumbirisisawo. Please don't forget to subscribe. Kusubscribe hapana chaunobva ende mahara, nekukomenda futi wosharewo this video kuti rifambe rionekwe nevanhu vakawanda, wolikewo kuti rifambe futi zvekare. Ndotenda guys, ndisingadi kupedza nguva yenyu, regai ndipinde munyaya yangu zvizere. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Pane post yaiswa pafacebook page rasekuru Tembo Svikiro ReGuruve, vachitaura kuti kune vese vanonamata kana ngavanamate, vanamatise pamusoro paMadam Boss, nevanongoitawo zvechivanhu votokumbirira kuvadzimu vavo. Hameno zvavazotaura, because post yacho yakati kurei, saka ndichaisa mudescription. Zvese zvavataura ndichazviisa mudescription revideo rinori, wonyatsozviverengera wega, wozvionera matauriro avaita. But dangotaurawo muchidimbu hangu ndikosummarize kune vamwewo vasina nguva yekuti vazoverenga. Hanzi Madam Boss vanogona kuzozvara mwana akafa, kana kutofa vese ivo nemwana. Saka mhepo iyi hanzi iri kubva kumadokero iramheno kumusha kwavo. So guys, inyaya yakaipa, ende zvinhu izvi zvakaitika kumacelebrities akawanda, even kufa kwanana Jinimbi kwakukaprofitwa. Saka auzive panenge pataurwa chokwadi kuti ndevapi. Saka vanokwanisa vese mongonamatirawo Madam Boss, mongova remember each and every day kusvika vabatsirwa, nekuti tichiri kuvada. Vanongotinakidza and havana pressure nezvinhu zvakawanda, havana pressure nevanhu. Thank you.